Ini ndine musikana wandiri kufambidzana naye patove ne2 years now. Tave kuronga zvekuti tichigara tese, asi nyaya iripo yakadai. Takamboronga kuti ndoita zvetsika yekukumbira, asi hazvina kuzobuda. Ndakabva ndamiswa basa, asi now ndave kuda kugara naye. Now oita zvekutizira because I don't want to lose my girl. Angatorwe nemadzvinyangwe. I know vazhinji havafarire tsika iyi, asi ndozviripo. Guys, ndingatorerwe musikana wangu. Asi iye akambotanga achiramba, asi takazogara pasi tikataurirana tikawirirana. Anoshanda stay in kuma Indians. Paanoshanda ndo paanogara natete vake. Anoti sezvo ndakamiswa basa, now ndiri kukiyakiya, haafanire kusiya basa rake. Rizova iro rinotibatsira. So nyaya iri pakuti zvingaita here kuti ndikamutizisa owanikwa achishanda futi pabasa pake ipapo panogara tete vake. Asi ivo vanoshanda somewhere. Haisi disrespect here iyoyo kuna tete. Musikana wangu ndave kuda kugara naye, asi pane zvakamboitika, so akutaura zvekuenda kuZimbabwe muna January. Ndikangomusiya akaenda ndisati ndamutora kusaidi kwangu zvinenge zvadhakwa. Ndoitawo sei guys panyaya iyi? Tsika iyi yakanaka here yekuti ndiite zvekumumitisa oramba achigara ipapo, kana kuti ndoita sei? Ndomutora osiya basa here, kana kuti ndomirira kuti nditange ndawana basa then ndozotsvaga mari yekuti ndimuroore? Ndoitawo sei hama dzangu? Zvose izvi zviri kundidya mwoyo. Ndanzwa nekupishana nepfungwa kuti ndoita zvipi. Ndibatsireiwo vedu wei.